muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Ndamboya panapa ndine zvinhu zvakawanda zvandanga ndichitaura panga pachitaurwa mashoko akadai so nemfesu. Uine tuma 30 years kuti tikupa 200 years in jail. Ndamanyanya kuti kushoropodza hurumende yedu takangonyarara. Muchituka mtungamiriri musafunga kusagona kusapindura moda azwanisi. So zvinhu zvakaita seizvozvo zvazotanga kupindurwa kune vauya nehasha vakapindura mu inbox mangu. Munhu watisingangotuke chete ndimwari Emerson tomutuka pamusoro pevidhio rakadai so iri ranga richitaurwa vanhu vachichikidzira vanhu. Ndichitaura ndichiti matactics acho ekuchikidzira vanhu ndekudhara andiziva kuti kudhara kwakaita sei, but kare ndo zvaiitwa neZanupf yekudhara, but yeizvezvi yakurana yakuita zvinhu zvayo zvakati siyanei nezvaiitwa kudhara. Ndambotaura nyaya iyoyo. So iko zvinezvi zvapindurwa muinbox, but ndisati ndakupai maaudios nesomething zvazvichipindurwa nevanhu vanga vachiuya nemafacts avo. Regedzai timbva tangozivisana panapa nyaya iri kutenderera pari kunzi George Charamba akadzingwa basa. Zvoda kuti mubva manoonesa futi type yevanhu ivava kuti kana zviri zvemuZanupf hakuna munhu akuti aninzi ipermanent member imomo, unotongozongopedzera wabva. Hakuna futi zviya zvekuti job security kuti ndichashanda kusvika Mbenhu, vanogona kutokusiya uri rova. So nyaya yaGeorge Charamba yakabvira kudhara ichitaurwa ichitonzi this guy machances ake kuti anodzingwa basa akawandisa. Inaya I don't know how many times and don't remember. Ndichitotaura nyaya yachiti George Charamba handisi kuona nguva anenge afaiwa basa. Ndo zvinhu zvakabvira kudhara ndichitotaura chiti George Charamba anodzingwa basa, George Charamba anobuda. Zvinhu zvakaita seizvozvo kune vamwe vakabuda vachimbozvipikisa, hey you are jealous because ari kubuda achiwachisa vanhu on social media. Ndikati government yakakwana iri serious nekunyatsoserva vanhu chaivo. Hapana need yekuti ishande nevanhu vakaita sana George Charamba. Vanhu vanenge achizhinya on social media, achizhinya achiita zvinhu zvake zvaanenge achiita zvese, achizhinyira vanhu, achiseka vanhu. Ndakataura ndikati hakuna zvakadaro, achibudisa mastatement tokamura mweya toita sei. Government inenge yakutanga iri bully because munhu akadaro anenge achinzi ndi-spokesperson wapresident, which is not good. Ndakazvitaura I don't know how many times kubva kudhara. Ini zvangu ndiri munhu wokuti kana ndatozvipira kuti ndikutaura chokwadi ndobva ndatongoya ndototaura chokwadi zvekuti vanhu muchanakidzwa nazvo, asi kana ndatongozvipira kuti chachokwadi anditenderere. I remember madays aya election andakambobuda ndichitaura kapa ipe election yapera zvikanzi kuchaitwa re-election ichazoodwa neSADC. Ndakati hakuna zvakadaro, kana muchida mirirai vanhu ana ningi ndakataura mazita including ana Hwende. Ndikati vari kuenda ku SADC secretariat via parliament, vachaenda ikoko voya vachikuudzai vanobvunza. Ndo madays aya pakazobuda Hwende akuti ndataura naMupedi Magosi akataura kuti zvoni atoshamisikawo kuti zvinonzi SADC ine simba rekuita re-order election. Vanhu vakatanga kuti akazoda kubva madays iwayo vanhu vaingocomplaina. Ndakazotaura ndikati vanhu vese vari kupa pressure yekufambisa this narrative yekuti SADC iri kuchita re-election vachazobuda pamberi apo pavachaona kuti SADC yacho pachazoitwa Mnangagwa SADC chair vachazobuda vakuita against Nelson Chamisa, vakutanga kutaura kuti Chamisa ari too soft. Hazvina kupedzawo nguva sezvineiyo. Inini vamwe vakafunga kuti vamwe saka uri muprofiteri chii? Handi kuprofita chiko. Isusu tine maziso epolitics, tinogara tirimo mumastreets ende nyaya hadzimboti jambi, tinenge tinyatsoziva nyaya chaidzo dzinenge dzichiitika. Saka yekwa George Charamba enda toshamisikawo yakutobudiswa iko zvino zvairi kunzi I'm told George Charamba aka Jamwanda was actually fired and this would be the first time that ED Mnangagwa had listened to the masses. If it's true, Charamba had become an old-fashioned speechwriter full of talks in a modern world which appreciates political correctness. Zviri zvespeech atichataura izvi. Zvespeech atichataura uyu ndiye anenge achingochikidzira vanhu. Ndakambonzwa nyaya dzake futi dzekuti ukatosangana naye paground anenge anogona kutokukwatisa. Ndaingonzwawo nyaya ndandombobvira ndakasangana naye akandichikidzira zvangu. Pandainzwawo vanhu vachidaro on social media. Saka ndo nyaya yacho iri kuitika. Iri kukondinya futi mastreets mamwe ari kungoti a friend of Ranga Mataire says George Charamba aka Jamwanda who is also prone to exposing state secrets and plans deliberately aiming critics was banned from writing on his column Jamwanda on Saturday. He did last piece in August 2024. Tobva tauya futi pane kasukere ndiye akatotanga nezuro kachiti mofu maswera sei paita shumba panze musabude zvenyu. Umwakanzi bhanzi chirombo kamudedza kuti dununu haasi kubuda akavharirwa panze. George pakaipa haasi kubudisa kana kuposta kana chinhu.
because akavharirwa panze. Now takuona Kozvai yakutaura kuti fired former deputy chief secretary in the president's office George Charamba is free to join Kozva as a card carrying member. He can simply apply through a written application letter addressing it to the Kozva national chairman expressing his intentions. Akutonza ngatongojoinawo hake ma-streets ekutwita ikokoko kunenge uchingotorwa nyaya dzepolitics since ari munhu kuti munhu ari bulika akazvijaira dununu chinjinda iwe uri spokesperson wapresident anoswera achitaura achifudza vanhu zvinhu zvakadaro izvozvo wafunga kuti mazimbabweans ese aya vachakunyararira munoona kunyararirana mukaita zvese zvamuri kuita nditi but chinhu wani chamunofanira kuziva especially on social media chero mukati imimi aiwa kuna president tinenge tine ma-structures hakungosvikwe information inenge yakavharirwa isvike kwavari zvekumhanya dakukuudzai chimwe chinhu wani chinoitika manje vana vake vanenge vari on social media vachitoona ma-streets zvinhu zvese zviri kutotaurika vanenge vachizviziva pavanozoenda kunosangana as a family ndo zvinhu zvavanosvika vachitaura direct and iye zviri easy kuti abva angobhelievha vana vake and anenge akutoratidzwa kuti no people are actually saying this about this one and this one and this one saka hapana yakanyanya guys ndo madzingirwa vanozoita vanhu vese va zvayaza ndezvekudhara zvekuti munonzi zvinenge zvasvika nani ikoko zvinosvika because munhu anenge ane vana vake so ku Minister of Energy ndakanzwa nezuro kwakachinjwa July Moyo I think ndakaitaura nezuro July Moyo ndiye apo pa Minister of Energy kumagetsi muri kunetsekana kamuchiti magetsi ari kuzodidi regedza timboona kuti achaita sei asingori swap and top ndosonga kana mudiwo vaizoti ndona matroto vechidiki vambopinda because they know kuti paramba pachingoswa ma-old madhala ino varangoramba vachingotonga vakadaro futi vari ma-old madhala vanenge amen pamwenyati vanenge vachinzwanana I don't know kuti chii chinenge chinyatsoitika but ndo iripo mudariro nyaya yacho iyoyo iri kuitika I think izvese tokwanisa uchipinda muma-audio tinzwisane zvinhu zviripo but ndiri kusangana ne-this text iri kubuda panapa pasina sengezo shabangu ari kuti as I am both a senator and a leader of opposition in our current Zimbabwean parliament, tomorrow I will be part of a delegation of MPs who have been kindly invited to attend the field day to be held at President Mnangagwa's farm. We will learn a lot on how to utilize our God-given land. Ndoye yangebuda kuseni chinzi CCC MPs to visit Mnangagwa's farm. Saka it's a confirmation from Sengezo Chabangu kuti ari kuenda kunojoina. Let's see tichazongona mangwana ndianana anenge vaenda vacho. But Chabangu akasike kuti angagara munhu kutoti anenge achingoenda. I don't ende vanhu makatopera mashoko about Sengezo Chabangu I'm sure. So dakuti kuchikusira muchiteererawo feedback yatawana kubva pa that guy wetati aisachitaura zvinhu zvanga achitaura uya tine feedback yakakurisa dakuti munyatsoteerera ende kune vamwe vanhu vanenge vane something to say namba idzodzo musanyeberwe ina ndafevha ukatouya ukatoisa ndotoriisawo pano vana vezimbabwe vonzwa this channel haisi yangu ndeyedu tese semazimbabweans kunyanyanyanya imimi ndimbaridze channel yacho saka zvamunenge mataura zvido zvenyu kunyanya teererai this audio makadiko panapa kuri sei kulien zvakamira sei ini nhau yangu iripo kada kupindura murume uyo kuti asi anopa vanhu mweya wekufema Mwari ndiwe munhu wese ngaasatongere vanhu veZimbabwe and kutukwa kwaED anenge ane zvaanenge atadza akaonekwa achitukwa anoda kuzvibvunza kuti ari kutukirwei ende mhosva yake ndeyei achigadzirisa kuchikonzero chekuti zvingani zvakatadzwa naED ndizvo here vanhu voramba kutaura vanhu votadza kutaura zvavanofunga kana mafungiro avo nekuda kwevanhu ngaregedze kuchisidzira vanhu vanotaura zvavanofunga vanotaura zvavanoda ngaregedze kukwatisa vanhu nekuda kwechikonzero chekuti mabhutulikas anawi ED nekuti nerimwe remazuva vachamhanya kana nerimwe remazuva vachatsakatika kudhisapia tese tiri kunyika nyika dzevatorwa hatina kuuya kunyika dzevatorwa nekuda titori nezvishuviro zvekunge tichigara kunyika kwedu asi nekuda kwezvikonzero zvekuti hakuna government iri fair
government yeZanupf ine udzvanyiriri, zvinoreva kuti government yaSmith it was far much better than ED. ED ari kungodya nevari padhuze pake, vanhu vese vari kutambura. mazimbabwenzi mangani ari kunze kwenyika uko, mazimbabwenzi mangani ari kunze kwenyika. Sei vasingazvibvunze kuti chikonzero chei kuti mazimbabwenzi aende munyika dzese dzakasiyana siyana? Asi kuda kushamatata, achida kutongera vanhu. Ndiye anopa vanhu mweya wekufema? Haape vanhu mweya wekufema. Ngasatombokwatisa vanhu. Kana achida tomupa madhiresi oyazotsvaga, tomuratidza patinowanikwa, ouya tipedzerane. Izvi aakutotaura izvi akuda kuti tiite zvekurovana chaizvo chaizvo, toita zvemaoko, toita zvezvibhakera. Inini ndoda kuti audio yangu ikai iende kwaari, azive kuti haasi mwari wevanhu, mwari ariko. ED ari kuuraya vanhu nenzara. ED akakonzeresa kugura hundi. ED ari kuba mari. ED imbavha. Zanupf chairi kugona kubira vanhu. Muzvipatara hamuna mushonga, chakati hakuna. Rodhi chaidzo chaidzo, bridge rinogadzirwa 2 weeks ratopukurwa nemhepo. Kuchema nemasanction, api masanction aya munenge muchitaura? Mbavha dzevanhu. Zanupf inopa hasha varume. Dai zvainzi asi ndinoziva Mwari, nguva yaMwari ichakwana, ichabva Zanupf. Humwe utongi huchauya. Tichange tichikumbira kuti dai Mwari vatipa humwe utongi hwejekerere huri fei, husiri utongi hwechigudo-gudo hwokudzvanyirira. Ndizvo here toramba takadzvanyirirwa? Ndizvo here vanhu voitwa vachagara vari nhapwa nekuda kwokuti vataura vatuka Emerson? Emerson ndimwari? Mnangagwa ndimwari here? Ngaabvapo mani. Ngatinyararire maaudio akadai futi, asi mukapota muchititumira maaudio akadai tinogumbuka chaiko chaiko, tsamwa chaiko chaiko, zvokuti tetoda zvibhakera chaizvo kana pfuti dzacho. Munhu watisingangotuke chete ndimwari. Emerson tomutuka. Emerson imbwa yemunhu. Emerson chigure, chinyau. Ari kushungurudza vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vari kufira nyika dzakasiyana siyana. Vana veZimbabwe vari kudhiraivha maUber, vari kushungurudzwa munzvimbo dzakasiyana siyana muno muSouth Africa. Vari kubatwa neimwe nzira nekuda kwaEmerson, nekuda kufeila kurana government. Akabiridzira maelection. Imbavha yemunhu, imbwa yemunhu. Echamutuka waya Emerson svika abva pachigaro, ende kusvika iye uyo anga achitaura kuti vese vachatuka vari kutuka ED vachafa vari nhapwa, naiye futi achafa ari nhapwa. Imbwa yemunhu, Satani.